Dambudziko ratinaro nderetransport. Hatina mota dzinotitakura, dzinotakurwa nevanhu vanenge vangouyawo vedzimota dzavo, but nekubatwa kwadziri kuitwa hatisina transport. Tabvawo kuseni tauya kubasa tapedza, kuti tichiwanisa chinotisenda kumba hapana. Tikachiwana chiri kuita dhora kuenda muno mulocal yaimboita 50 cent, ndozviri kutinetsa. Saka ivo polisi nevari responsible vacho ngavatipowo mota dzavo dziri pamutemo dzacho dzichitakurowo kutiendesa kumba kana tapedza basa mutauni. Ndo dambudziko ratinaro retransport hatina. Iko zvinoti kuti ufambe vanhu vari kuurayiwa, vari kuitwa zvakawanda, vari kudirwa mari, vari kudii. Hatina zvokubatsirikana nazvo, transport hatina. Kuenda kuAvalon, Destiny kwese nekunana Pure Gold hakuna transport. Chiyanga chochemawo kuti hurumende yachona kana ichisungirewo matransport achona mota dzatinadzo itipewo mazupo ekukwira, itipewo mazupo ekuti tikwire. Kuda mota dzinoita madhora 42 Destiny neFull Pastors dzinoita madhora matsviri, hatisi kutomboada murodhi ari kutidhurisira, hatina mari yacho noti tinouya kubasa every day. Saka pationa manheru ndonguva dzamunoenda kumberi kushaya transport, mari yacho hatina. Timboedza kuti pamwe tingawanawo dzemadhora 2 zviri kutokona. Saka idzodzi dziri kutidhurisira idzi pamberi nokusungiwa. Toda makombi, mota dzacho ngadzisunge. Munoenda sei kumba kwacho? Idzi dzemadhora idzi hatisi kudzida nkwasha. Saka nyaya iripo ndeyekuti mimi transport ngaidzikire iende padhora 42. Iyo government ngaitipowo mota dzaine dzainoti dziri legal dzotakura neprice yatinokwanisa kubhadharawo ma50 cents iwayo. Ndo dambudziko riripo patitimatsviriyo iti. Vari kuramba zigi, vari kuti haisi kutenga petrol. Saka tiri kudawo mota dzehurumende dzakachipa dzokwanisa kuti tifambe nenguva. Izvozvi tiri kusvika kumana 8 o'clock. Etakura 9 o'clock kusvika kumba. Hatisi kuwana transport kuno. Mondi dzawanda, vanhu vari kutigarira kana vakabata kapabheki kuri kuvhutirwa zvinhu. Saka tiri kutokumbira chema chacho kuti ngavatipawo mota dzokufambisa. Chikumbiro chedu ndechekuti dai makombi anga awanda. Dambudziko ratiri kuona tiri muno muChinhoyi, tiri kuona kuti makombi edu ari kushomeka achiita mashoma. Pamashoma acho atinge tinawo ndo mamwe acho ari kusungwa. Saka chikumbiro chedu ndechekuti dai makombi edu akwanisa kubatsira vana, nekuti vana vechikoro kubva kuseni vanobuda na12 voenda kumba na4, transport havana. Dai tada kumbira kuti makombi edu dai atiwandirei, ndo chikumbiro chedu. Isusu semadhiraivha emakombi toda kuti tibatsire vabereki, titakure mulocal zvakanaka, because tagara titakura vanhu zvakanaka. 50 cents pakutakura hatichinji maprice. Mota ichikwanisa ndosvitsa vanhu kwese kwavari kuita sekwavari kuenda. Hatingati nhasi tatakura vanhu neprice yakati nenhauti taona kuti vanhu vawanda takuchinja maprice. Saka tangokurudzira hurumende kuti dai atibatsira tikwanise kumaintaina, titakure vanhu mune zvakanaka. Mota dzinovhiringidza idzi dzikwanise kunge dzichiiswa ine odi. Tibatsirane nemapurisa neVID nekansel kuti zvedu zviite zvakanaka. Matsviriyo semarambirwo ari kuitwa ngaarambwe, asi tichiwana makombi ekufamba nawo. Because so far vanhu takazara mutauni, but hatina kutoenda nei kumba because hakuna chaendesa munhu kumba, nenyaya yekuti so far mamira akaita zvinhu ndeyekuti hakuna munhu akutakura.